ndizidze rufaro anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza nderuoko anondifukidza ini ndinda muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa handizoteneki ndiye anondipa simba anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini nguva dzese anondikomborera ndozadzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini. Kwaziso kwamuri mose hama neshamwari, mufaro wangu kukuchingamidzai mukati mechirongwa chedu mukati mezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi tinokumbira kuti Mwari vataure nesu kuburikidza nebhaibheri, shoko rawo dzvene, unganidzo yeshoko raMwari izvokwadi, mwenje wetsoka dzedu nechiedza mukati menzira dzatinofamba mukati mekurarama kuno. Toda kuti ndiverenge panapa kubva mukati mebhuku raMapisarema 66 vhesi number 18 ndo patichaverenga. Asi tisataverenga ngativharei maziso edu tinamate. Mwari ari kumusoro kudenga, tinokumbira kuti sekufemera kwamakaita kunyorwa kweshoko renyu, tinokumbira mufemere kuverengwa nekududzirwa kwaro, rigoreva upenyu kwatiri. Tanamata nekutenda muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Psalm 66 verse number 18. Bhaibheri rangu rinoti panapa, kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Mwari havangandinzwi. Kana paine zvakaipa zvandinorangarira, zvandakapfimbika, zvakachengetwa, zvakachengetedzwa mukati mehana yangu, zvikanzi zvinokanganisa ukama hwangu naMwari, Ishe haangandinzwi. Ini ndiine zvandakaviga zvakaipa mukati memwoyo wangu. Musoro wenyaya uri kuti mapete mumwoyo. Ndo musoro wenyaya watiri kufamba nawo nhasi. Mapete mumwoyo. Toda kuti tibate
pakuedza kunzwisisa zviri kutaurwa neshoko raMwari panapa, zvokuti kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Tingazvidudzira sei? Tingazvinzwisisa nenzira ipi? Ndokusaka ndasarudza musoro wenyaya unoti mapete mumwoyo. Now, nyaya yemapete iyi, rega ndikutapei karungano kacho. Takanga tichangowanana, ini nevadzimai tichangobva kuwanana, tichigara uko kumufakose pana 7 murungu, ndo pataigara ipapapo. Now, panguva yandakawana iyi, ndakanga ndine kachitofu kangu kandaisoshandisa muubachura hwangu, kari ka 2-plate stove, ka hot plate, 2-plate stove, ndo kataishandisa pakubika nekudii. Saka tavaviri manje navadzimai, taakugara tese tiri kudaidai. Ndakazonzwa mumwe musi mai vauya vakati, plate inenge yakunonoka kupisa. Saka ndobva paita zvimwe zvimazuva, ndobva wadzoka zvakare zvikanzi plate haichatopisi zvachose, one of the two. Imwe ichiri kupisa zvakanaka semazuva ese, imwe ndo yanga isingachashandi, haichatopisi. But kusapisa uko hakuna kuitika musi mumwe chete. It was a gradual, kuti yanga yakutora longer and longer kusvikira yati tono, chero ukabatidza zvakaita sei yanga isingachapisi. Madii mambotitarisirawo plate iyi, bambo chinozikanwa chemagetsi hapana. Asi semunhu kaachangobvawo kuwana, haubva wazongopererwoka semunhu wemurume, unongotiwo right, rega ndigoitarisa, rega ndichaitarisa. Musi uyu ndokubva ndatora nezvipanera neeka nemascrewdriver, panga pasina mapanga iwayo, tabvisa mascrew, ndini uyo ndatarisa muyani mandakudubura, ndatarisa tambo dziri kudai nedziri kudai, ndiye uyo ndichingofuridza ndichitarisa nekutarisa. Pakudaro ndichitena tumanobhu, ndichitena kanobhu, ndo pandakazoona kuti okay, pari kunobatana simbi panobhu yeiyi plate isiri kushanda iyi, pari kunobatana simbi kuti magetsi afambe, padzinonosangana ipapapo. Ndo pandakaona kuti pane bete rakanga ratrepwa, ndofunga raida kupfuura patime munhu paakaita on, ndokubva rabatwa pasimbi idzodzidzi. Saka rakabva ranamira ipapapa. Basically rakanga rakuinsulata, ranga rakuita kuti simbi dzisabatana, iro ndo ranga rapakati pesimbi. Saka payakanga ichiti tonhorei apa mazuva esaya, zvaireva kuti pada ranga richine moisture, ranga richine mvura, ranga risati raoma bete iri. Saka magetsi anga achiri kukwanisa kumbopfuura, asi parakanga razooma kuti kwau, magetsi anga asingachapfuuri. Saka ndokubva ndafuridza, ndokubva ndabvisa bete riyeri. Kudarizvi haidi plate ikati yadaira, zvayo zvemazuva ese. Ndini ndasunga maskuru, ndadzosera, ndaisapo. Zvikanzi ko plate yandati mutarisi, kati haiwa ndapedza, tarisai mone kunodai. Mai vakavhara, kunyemwerera iye tu iye, nyechu kudarizvi. Zvikanzi ko mazviita sei? Ndikati vana baba ndo basa redu, munounza kwatiri. Tinogadzira izvi zvinonetsa and so on. So kubva ipapo plate yakangoshanda semazuva ese. Chakanga chanetsa ibete rakanga rapinda panobatana simbi kuti magetsi afambe, ndo parakanofira, ndo parakanotrepwa, ndo parakanopaikira. Ndiri kutaura mudikani kuti pane panonobatana simbi wekuti denga, karenzi yedenga ikwanise kupinda mukati meupenyu hwako, karenzi yedenga, voltage inobva mukati medenga ipinde mukati meupenyu hwako. Ipapo kana pakaita mapete anonofira ipapo, pakaita mapete anopaikira ipapo, hakuna magetsi emweya mutsvene achafamba mukati meupenyu hwako. Unotonhora nekuda kwemapete anenge ari mukati memwoyo. Saka panobatana simbi apa ndo mumwoyo. Ndokusaka munyori ari kutaura panapa achiti kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Mwari haangandinzwi, nekuda kwekuti
hapachina connection, hapachina contact iya, pane an insulating agent, pane chiri kukanganisa kufamba kwemagetsi, kufamba kunoita simba. Munoziva magetsi kwakusina dambudziko kukaribha, magetsi anga ariko, kwakusina dambudziko matransformer, kwakusina dambudziko anywhere. But on many days takadya chikafu chichinonoka nekuda kwokuti zvese zvakuitwa paplate imwe chete, imwe iyi yakangodzima gradually kusvikira isingachashandi nekudambudziko ranga riri muchitofu. Ndo manga mine dambudziko nekuda kwebete ranga rapinda panobatana simbi. Ndo nyaya tiri kutaura kuti denga harina kana dambudziko newe mudikani, hazvina kana dambudziko, asi hapana here muchitofu chinowa iwewe, hapana here pakapaikira rimwe bete rinoita kuti mweya waMwari kunyange achida sei kushanda newe, kunyange denga riri kuririsa voltage sezvaitwa nekaribha, asi muchitofu ichi plate iyi yanga isingachadairi moto nekuda kwekuti bete rakanga rapinda rikanovhara panopfuura nesimba remagetsi. Vadikani, takatarisa nyaya iyi, ndiri kutaura inini kuti mukati mekurarama kwatinoita hakuna here ukama watonhora, kana kuti huri mukati mekutotonhora zvekuti uri kutoona kuti makwazisirano ataisoita nevepasera apa wemuseri mujurawomu, makwazisirano ataisoita haasisiriwo, zvatoshanduka. Pane kakutonhora kaakungoitika, pane kakungoignowana kaakungoitika nevavakidzani. Hapana here zvakadaro kana uchitarisa mukati meupenyu, kunyange ngatimboti mukati memhuri chaimo, kutoti iwewe namukoma wako, iwewe nemuroora kana navamwene, iwewe neveukama hwako, hapana here kakutonhora kauri kunotisa kuti handiwo ukama hwedu hwemazuva ese bau, pane zvinenge zvaakuitika, ukama hwedu hwaisopisa, iye zvino izvi zvinenge zvaakutora nguva. Plate iyai iri kuenda ichitonhora kusvikira ichadzima zvachose. Hakuna here zvakadaro mukati memhuri dzatinobva. Tiri kutaura isusu kuti takatarisa zvakare kunyange mukati mesangano chaimo, kuti hakuna here zvinhu zvakaita saizvozvizvi mukati mesangano, kuti taizo moroikani mainhingi, moroikani makadiko kwe asikana ko mutakakuoneka kusupermarket pakati pevhiki kudoti hewo munhu kana kumbondiona. Hakuna here kutonhora kweukama kuri kuitika mukati kunyange mukati mesangano, tiri nhengo dzesangano, ko mukati memabasa, hakuna here kutonhora kuri kuitika nevaunoshandidzana nawo, kokuona kuti handiwo ukama hwedu hwemazuva ese. Mai vakanotisa kuti plate iyi handiko kupisa kwayo kwemazuva ese, vakaona kuti pane zvaakuitika, yaakutora nguva, asi vanga vasiri kunzwisa kuti sei yaakutora nguva kuti ipise zvayaichiita mamwe mazuva ese. Hakuna here zvakadaro kana tichizvitarisa. Vadikani, tiri kutaura pamusoro pemichato chaiyo, kuti iwewe newakawanana naye hapana here kakutonhora kauri kunotisa kuti ukama handihwo hwedu hwemazuva ese. Pane zviri kuitika gradually, pane grafu rekupisa kwerudo mumba munomu rinenge riri kudonha. Hauna here zvauri kuona zvakadaro kuti rudo rwedu pamba panapa runenge ruri kungopera strong, hausi kuziva kuti strong iyi iri kupedzwa nei. Tiri kutaura vadikani nyaya yemapete mumwoyo. Iwewe pada uri kutosuplya, asi uko harusi kunosvika kana kutambirwa rudo rwacho, kana kuti ruri kubva uko iwe hauchakwanisi kuri kutambira zvakanaka. Hapana here zvakadaro mukati memuchato, mukati memhuri yekwenyu, paukama hwako newawakawanana naye. Tiri kutaura vadikani paukama hwedu naMwari chaiye, kuti hakuna here zvinhu zvakaita saizvozvo zvakadaro zvekuti waisozivikanwa uye uchizviziva iwewe, uri munhu anoverenga shoko raMwari, uri munhu anonamata nekutsvaka chiso chedenga, uri munhu aishingaira pakubatwa kwebasa raMwari, uri munhu aiverengwa pakati penhengo mukati mesangano. Asi pari zvino hamheno kakungotonhora kari kuitika, kana kuti kakutonhora katoitika. Hakuna here zvakadaro.
zvatiri kusangana nazvo ndo zvawagara uri here izvi mukati memba, ndo zvawagara uri here izvi mukati mesangano, ndo zvawagara uri here izvi paukama hwako naMwari. Ndo nyaya tiri kutaura vadikani. Tinofanirwa kukwanisa kuona kuti paita shanduko, uye shanduko iyi haisi shanduko in the positive, ishanduko in the negative. Pane zviri kuitika zvisina kunaka. Tinofanirwa kuti tizvione kuti chitofu ichi handiko kupisa kwacho kwemazuva eseba uku. Hakuna here zvakadaro zvatiri kusangana nazvo vadikani. Zvinodaro ari mapete apinda mukati memwoyo yedu. Mapete aya anogona kuva nenzira dzakasiyana-siyana. Humwe ukama nehumwe ushamwari hunogona kungosvika pakutonhora nekuda kwebete rinonzi godo, rekungogodoka. Hanzi haikona kuita godo kunga firiji yekubhucha. Pane vamwe anongonzwa godo kuti mumwe munhu zvinhu zviri kumufambira, akwanisa kutenga stand, ezvino asimudza madziro atopa roof level, and so on and so on. Pane mumwe munhu anongonzwa godo, ukama hwotokanganisika, kunyange mumhuri chaimo zvotokanganisika. Izvozvo bedzi zvokuti zvako zvafamba zvevava hazvisati, mumwe munhu anotonzwa godo zvotokanganisa ukama. Mumwe munhu akataura akati, if you see God blessing your neighbor, you should be happy. Why? Because you know now God is in the neighborhood. It can be your turn any moment. Anytime anogona kunoka padhoo rako. Saka haisi nguva yekunzwa godo nekuda kwokuti mwana wamainingi wechitatu tichingodaidzwa kumuchato, isu kwedu hatisati tambounganirwawo, and so on and so on. Kana kuti vana vake vari kungograduata, kana kuti zvinhu zvakadaro. Munozva zvinhu zvinogona kukanganisa ukama. Mumwe munhu anobva atopindwa negodo rekutoti ukama chaiwo hwatovhiringika, haachitorina nyaya nemunhu waaisotaura naye nekuda kwegodo. Mamwe mapromotion kumabasa, vamwe vanhu chaiko nekuda kwepromotion yawakawana, vamwe vanhu vachatotauri newe. Are you seeing that? Saka zvinhu zvinokwanisa kuitika. Handizivi kana zvichitikawo kumachechi kuti nekuda kwokuti mumwe aitwa mudhikoni mumwe haana, zvobva zvatokanganisa vamwe vanhu chero paukama hwavo naMwari, paukama hwedu sevanhu. Asi tiri kutaura kuti nyaya yegodo ibete rinogona kutonopinda mumwoyo mako rikakanganisa ukama hwako nevanhu vakakutenderedza, mungava mumhuri, mungava munharaunda, kungava kumabasa, munogona kuva musangano chaimo. Asi shoko raMwari riri kuti kana tikazvibatisisa, kana tikarangarira zvakaipa mumwoyo medu, chero neminamato yedu, Mwari haangainzwi. Tiri kutaura nyaya yemapete mumwoyo. Rumwe ruvengo chairwo kutongovenga munhu. Ruvengo chairwo kune vanhu vanovenga munhu. Eno vamwe vanhu tinogona kutovenga munhu asati atombokumhoresa kana kuti yes. Kwakutomuvenga, kutomumaka chaiko kuti handitongomufariri. Haana kana mangai akambokukumbira, haana kumbokudyira manhuchu ako, haana kana nhopi yekwako yakambokumbira, haana kumbotora mbwire yako, asi zviri matiri nekuda kwokuti tiri munyika ine chitema. Saka kunogona kungoita rimwe bete rekutongovenga. Ndosaka shoko raMwari richadresa nyaya idzi kuti nhaiwe unovenga munhu, unoda Mwari wausina kumboona uchivenga hama yako waunoziva mutupo wake, zvikanzi unonyepa iwe, uri murevi wenhema iwe. Ndiwe murevi wenhema manje, Mwari wausina kumboona fesi yake ndio unoti unoda uchivenga hama yako iyi, uchivenga muroora, uchivenga vamwene. Zvikanzi unonyepa iwe, hakuna nyaya yakadaro. Saka ibete iri rinogona kutovepo zvekutoti chero ukama hwako kutaura nekudyidzana nemunhu uyu unotonzwa usina zvichitokunetsa nekuda kwebete iro riri rinenge riri mukati memwoyo. Bete reruvengo, kungovenga. Munoziva kuti Josefa akavengwa nemabrothers ake, kuvengwa nekuda kwemadreams aakanga ainawo. Zvikanzi here comes the dreamer, we are going to get rid of him and see what will become of his dreams. Saka ruvengo chairwo chinhu chinoitika. Munhu anogona kungovenga munhu kuti ndawamushona, ndawamundevere, ndewekumalawi. Munhu anogona kungovenga munhu nekuda kweizvozvo bedzi, kwete kuti ende munhu unonzwa chiti ndakamaka vanhu vekumasvingo. Unoziva vangani vanhu vekumasvingo iwe? Maybe 2 kana 3.
masvingo yese wakambointarakta nayo iwe, chero chitobva ikoko iwe ungazive vanhu vese muprovinsi yakakura zvakadaro. Kune vanhu vekuti tinoti ruvengo, ende rumwe ruvengo rwachoka nderwekutohotspotwa iwewe chaiyo nemunhu uyu hamuna nyaya, hamuna pamakatsikana mondopondo, hamuna pamakatadzirana, asi nekuti unotamba nemunhu ari kuti ndakamaka nhingi, saka iwewe warikurutwa mukumaka nhingi, saka uyu ndiane ruvengo, ndiane mabundles eruvengo, saka ari kuhotspota kwauri, iwe uchiyamwa kwaari, wotovenga munhu nekuti hanzi nanhingi ndakamumaka. Saka ruvengo runotoitika. Munhu kutovenga kuti vanhu kwamutoko handivafariri, vanhu vebhuruwayo handivafariri, munhu otovenga kutongonzwa bedzi kutaura wototi ndiwo ka. That is stereotyping yakaipa zvikuru kwazvo. Zvikanzi hakuna kunamata kunoitika uine bete rerudzi urwu rekuvenga munhu asi uchiti unoda Mwari. Paunovhara masopa ayo uchinamata kuti baba wedu vari kudenga, iwewe nani? Iwewe neverudzi rwako chete nai? Okay, imimi bedzi kurudzi rwenyu ndimi muri right. Pauri kuti baba vedu, uri kuti vako iwewe nani? Zvikanzi kunyeperana kuti tingade Mwari asi tichivenga vanhu. Rudo rwedu kuna Mwari runoratidzwa nemadiro atinoita vakatitenderedza, vatigere nawo. Kana ini tichingoti handidi kuona Murungu pamberi pangu, and so on and so on, une munhu asina chaakataura newe, vadikani, nderimwe remapete rinowanika mukati memwoyo. And then kune bete rezvigumbu, muri kuona zvigumbu zvakaitwa kana kuti maconflicts that were not resolved. Nderimwe remapete rinoita kuti ukama hutonhore, rinonobata panofanira kuita contact yekuti tive nerelationship nevamwe vanhu, contact neukama naMwari. Asi bete iri rikanopaikira ipapapo, chokwadi ukama hunotonhora. Pane zvakakanga pakugarisana kwatinoita vadikani, inzwai, maconflicts anotoitika, maconflicts anoitika. Hakuna ndosaka shonaka ichiti misha matare, nekuda kwokuti tinokanganisirana, tinotadzirana pane ichi nechocho nezvozvo. We are imperfect in our understanding, in our perceptions and so on. So because of all those things we are selfish nezvimwe zvakawanda zvakadaro. Nekuda kwaizvozvo maconflicts anoitika. Dzimwe nguva tinosangana tiri kubva mumabackgrounds akasiyana and so on. Asi dambudziko guru nderekuti kana paita kupesana, handi nguva dzose dzatinozogara pasi kuti tinzwanane, tigadzirisane zvakanganisika zviya kuti tikwanise kuenderera mberi neukama hwedu. Saka tinorarama uyu aine chigumbu, uyu aine chigumbu, uyu achitaura kuti dai ndaikwanisa ndaikavataurira kuti nyaya yacho haichagadziriswi. Ndiri kuti izvozvo zvekusagadzirisa zvakanganisika muukama hwedu, tingava vanhu vakatoroorana chaiko baba namai, munongotadzirana, hamuna nguva yamunogara pasi yekuti mugadzirisane. Kana muchitoona kuti nyaya yakura, kutotsvaka mumwe munhu anoteerera nyaya yenyu, otaura kuti maonero andiri kuita ini ndiri kuona hangu sekuti. Pane mumwe munhu anotaura kuti haina handigadzwi dare nemumwe munhu, mushande wangu unoyu handigadzwi dare nemumwe murume ino, and so on. And so chaari kudaro ichi kwete kuti achagadzirisa banyaya iyi, iri kungosiyiwa yakadaro. Tiri kuti zvigumbu izvi mapete aya anopinda mukati memwoyo, anoita kuti ukama hutonhore. Panoguma pava neresentment apa, panoguma vanhu vasingachaonani, panoguma vanhu vaane ruvengo, vamakana, hazvifambi zvakanaka. Ukama hunotonhora kana tichichengeta mapete akadai mumwoyo. Nekuda kwekuti zvanzi nemunyori, if I regard sin or iniquity in my heart, the Lord will not hearken to my prayer. Mwari havanganzwi kukumbira kwangu, Mwari havanganzwi munamato wangu. Kunyange ukama hwedu sevanhu, kana paine zvakaitika zvaifanirwa kugadziriswa paukama hwedu, zvatisina kugadzirisa, kutaura, kukurukura nekuzeya, zvinongonzi nyaya iyi ndakati yakapera, handiri kuinzwa futi. Nyaya ipere nemuto iwoyo, inotopera nekuti tagara pasi tikataurirana kusvikira tanzwanana.
ndokugadzirika kunoita nyaya. Saka zvakakosha kuti tizive kuti nyaya yema-unresolved conflicts nderimwe bete, kana kuti ndo panobva mamwe mapete mazhinji ipapapa anozoberekana achigoita zvokuti anodzima magetsi ese kana ukama husingagadziriswi. Zvinotsvaka kuti tive neukama tiumbiridze nekusakurira nekuita kuti ukama hwedu hurambe huchivandudzwa. Kana pasina izvozvo, magetsi anodzima vadikani, magetsi anodzima vanhu vaisomboti ndaswiti ndakusuwa, nyangwe neniwo very telepathic, what vanoguma vasingachadi kuonana nekuda kwekuti magetsi aya anenge adzima. Chimwe chezvinhu zvinodzima kusagadzirisa maconflicts, vanhu vorarama nezvigumbu mumwoyo. Zvigumbu izvozvo izvo, zvigumbu. Ukama hwako nemunhu wene chigumbu naeka wega unotofila kuti I'm not comfortable, iye wasiri comfortable and so on. Asi apa muri vanhu vanogara vese, apa muri vanhu vari pamwe chete, kana kuti munopinda mese chechi, kana kuti munoshanda kubasa kumwe chete and so on. Saka zvinhu zvinoda kutakliwa. Chitofu chiya ichi hachina kuzvigadzira chega, something had to be done, and chitofu hachina kukwanisa kuzvigadzira chega, chaisakwanisa chaitoda outside intervention kuti pagadzirike. In the same way we need Jesus kuti apindire, nekuti tega chatinogona isusu kuita kuti zvinhu zvikatane, asi kuzozvikatanura zvinotoda nyasha dzaMwari. Otherwise zvinotoramba zvichiita worse and worse, zvichingoenderera mberi zvakadaro. Mapete mumwoyo. Iwe unonetseka nemapete api mukati memwoyo wako? Tikutaura vadikani kuti kunyangwe paukama hwedu naMwari, ma-secret sins, ma-darling sins, zvatinoita pakavanzika, zvimafoni zvimwe zvisingazikanwi kumba, zvinongovanzika, zvinogara mumota, zvakachekerwa siti remota, zvinonzi pye mumota kana munhu akuenda kumba, izvo zviya izvi, nezvimwe zvinochengetwa zvakapfirigirwa nemapassword, zvakavigwa imomomo, and so on, zvokuti zvinhu zvakaita seizvozvo izvo, kutamba kusina kunaka, ushamwari, marelationships asina kunaka, asina kuchena pamberi paMwari, zvinoitwa in secret, zvimawebsite zvinoendwa vanhu vasingaoni. Tiri kutaura manumbers mamwe akachengetwa mudzinhare dzedu asingafanirwi kunge arimo, anenge akasevhwa mazita ekuti munhu haangafungidziri. Izvozvo izvo, ma-secret sins, places that are visited, zvinoitwa ikoko and so on. Munhu otorarama upenyu hwakadaro, asi kumba aine humwe upenyu, kusangano aine humwe upenyu. Tiri kuti ndo mapete makuru ekuti kana tichirarama upenyu hwakadaro, idi Mwari hatinzwi kunyengetera kwedu, Mwari havangatinzwi kukumbira kwedu, kunamata kwedu inhando, kunamata pasina, nekuda kwokuti nekuno takambambashira zvakaipa, nokuku tinosasamhira kuti tibate ruoko rwedenga, zvikanzi kwete, kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Mwari haangandinzwi, Mwari haangandinzwi. Hakuna here mapete erudzi irworwo mukati meupenyu hwako, mukati memwoyo wako, wekuti une zvimwe zvekuti zvaizivikanwa namai vakarara pasaidhi pako apa, vaiti iri ndo horror film manje riri pano, asi unazvo wakazvichengeta ende uri kutorarama upenyu ihwohwo for so long. Ndo upenyu hwouri kutorarama. Vanotoziva pada ndenhingi nanhingi, mamwe mabhururu vanoziva kuti ndozviri pane muchinda uyu, kana ndozvina mai avo and so on. Asi vamwe vanhu vese vakakupoteredza havazivi, asi denga rinoziva. Tiri kuti mapete anokanganisa ukama hwako nedenga. Kufamba kwesimba remweya mutsvene kunoganhurwa nekuda kwezvinhu zvakaita saizvozvo. Tiri kutaura pamusoro pema-secret sins, ma-darling sins, zvinhu zvinoitika, zvinoitwa vanhu vasingaoni. Zvanga zvakadii vadikani kuti tizvipe kuna Jesu?
zvikanzi munhu anofukidzira kudarika kwake, covering up, uchirarama masecret sins and so on and so on, nezvigumbu zviri kugadziriswa, zvikanzi munhu iyeyeka haana rufaro. Zvinotomukanganisa chero utano hwake chaihwo hwepfungwa nehwenyama. Munhu iyeye haana rufaro, hapana rufaro pakurarama double life. You know, shamwari yangu anotaura sinyoro achiti sekuru wake vaitaura kuti munhu hakuna kurarama upenyu hwekungoramba uchicheuka pese pakanzi ndimisirewo munhu uyo iwo hane tibvu kurova. Every time you're scared nekuti nyaya dzako dzakawanda, changoti kwatara wakuti chii chadonha kuseriku, ndati chii chadonha, hamisi kudzorera chii chadonha kuseriku, iwe chakunetsa chii pane chadonha kuseri, zvinoreva kuti pane chawakaturika. Saka upenyu hwekurarama munhu uchitya kuti ndinogona ngobatwa anytime and so on, zvinotokukanganisa chero pautano hwako chaihwo hwepfungwa neutano hwako chaihwo hwenyama. Kungoti mai ava vakangowana password chete I'm finished. Upenyu hwakadaro ihwohwo hwekungoti I'm finished, ihwohwo uchirarama upenyu hwakadaro zvekuti each day yapfuura you give a sigh of relief kuti at least nhasi hawana kuzvibata. Each day yapfuura unenge uri kuti at least rega timboona zvamangwana. Upenyu hwekurarama uchivhunduka nekucheuka nekungotarisa kuti handine rendiri kutaurwa apa, ihwohwo upenyu hausi upenyu hwakanaka pamberi paMwari uye mukati memhuri yako, chero kupi kwatingave, hausi upenyu hwakanaka. Upenyu saka zviri kunzi panapa anofukidzira kuipa kwake, kufukidzira nemanyepo, kufukidzira nemaexcuses, kufukidzira and so on and so on, zvinhu uchifukidzira nekukavha nekutsanangura nekuita sei, zvikanzi munhu iyeye haana rufaro. And you know kuti kana uchinyepaka, kana for example if you are cheating on your spouse, you have to be a very good liar also. Munozva pane zvitema zvingafambe zviri mberera zviri 1-1 zvinotofamba nemabodyguard saka zvakaita seizvozvo secheating unofanira kuti wafute a very good liar, and if you're a good liar that means you need a very good memory yekuziva kuti zvinhu zvako zvizwa consistent, zvawakataura last week but one nezvauchataura next month zvinofanira kuzwa consistent and so on and so on. Saka munhu unogara uri pashishi rekualaina manyepo kuti asabude munjanji nekuti zvinozonzi ko chitima chai chakuenda kupi futi, njanji yako kurosa and so on. Saka zviri kunzi upenyu hwekufukidzira zvakaipa hauna mufaro, asi anoreurura nekuzvirega zvikanzi iyeye achawanirwa nyasha. Anoreurura nekuzvirega zvakaipa achawanirwa nyasha. Upenyu hwekurarama tiri mucovering up hauna mufaro, hauna mufaro, upenyu hwakaita seihwohwo. Bhaibheri rinotaura zvakare kana tichitarisa pana 1 John chapter 1, Johani wekutanga chapter 1 verse ya 8 nevhesi ya 9. Bhaibheri rinoti panapa, kana tichiti hatina zvivi tinozvinyengera, chokwadi hachizi matiri. Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye akatendeka akarurama, nokudaro anotiregerera zvivi zvedu, nokutinatsa pakusarurama kwose. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita murevi wenhema, neshoko rake harizi matiri. Ndaverenga kusvika pavhesi ya 10. Zvikanzi panapa kana tichiti hatina kutadza, hatina zvivi, tinozvinyengera, uye chokwadi hachizi matiri. Now, nyaya iri kutaurwa panapa vadikani ndekuti munozva chitemaka chinokwanisa kuva so deceitful and corrupting and corrosive to an extent yekuti you begin to lie to yourself. You begin to believe your own lies. Nozviudza nhema ugogutsurira uchitenda kuti izvokwadi. Ndo zvinoitwa nechitema, chinokurova ndare in such a way yekuti you begin to live a lie. Zvikanzi unogona kuzvinyepera kusvikira paextend yekuti unozviudza kuti no, ini nditori right, handisi kutomboona kuti chamuri kunetseka nacho chii, ini nditori right zvanditori izvozvizvi. Iwe uri muchitema wogotozvijustifya, wogototaura kuti handisirini ndega, totoziva vamwe vana nhingi nananhingi vari kutoita zviri worse. Iwe uri kurarama muchitema asi unogona kutotaura kuti I'm not the first one,
ende kumhuri kwedu zvakatotanga nezisekuru redu ndo vaizviitawo, saka idzinza redu. Yes, you may be born this way, but you don't have to die that way. You can die the other way. Ndokusaka paine nyaya yekuti munhu anofanirwa kuzvarwa patsva. Jesu akataura nyaya iyoyo kuna Nicodemus muna John chapter 3 achimutsanangurira kuti munhu anofanirwa kuzvarwa patsva. Baptism, kana uine birth certificate 1 riya rakanyorwa kwamudzviti, unoda rimwe futi rinonzi baptismal certificate rinoratidza kuzvarwa patsva kuti Kristu akurarama matiri. Saka tinogona kutaura kuti hatina zvivi nenzira dzakawanda wanda, rationalizing and justifying and explaining away zvinhu zvatiri kuita. Munotaura kuti no, varume ndo zvavanoita, imamuzizivi here, and so on and so on, tichipa tsumo nekukuza nekuumbiridza pane zvinhu zvakaipa. You see, so tichibva taona sekuti no, munhu wese ari kuzviita, kungoti hamuzivi henyu, otherwise handini ndega. Martin Luther, the great reformer, akataura akati, don't measure your holiness by other people's sins. Kuti uzoenzanisa kuti handitori nani. You measure your holiness by other people's sins. Utsvene hwedu hunomezhwa naKristu, iye akarurama. Saka zvikanzi dziriko nzira dzatinogona kushandisa sevanhu tigotaura kuti ina handina kutadza, I'm not the first one, kana kuti handini ndakatanga, iye ngaatanga ati sorry, kana kuti kudii. And so toramba tiri mukati mezvakaipa. Mapete atiri kuchengeta, atiri kurera mukati memwoyo. Nekuda kwaizvozvo Mwari havangatinzwi. Kana ini ndikati handina kutadza, kana ndikati ini nditori right, that means I'm not going to seek help. If I don't seek help, I will not be helped. Handingabetsereki kana kuti handingabatsirwi. Nyaya yekuti handisiri ndakatanga, nyaya yekuti handisiri ini ndega, nyaya yekuti kune vamwe vari kutoita zviri wese kudarika inini, zvese izvi tinozvishandisa senzira yekuita chikukuvatavata chikuku kuconscience yedu inenge iri kutipomera nekutaura kuti zvauri kuita handizvo, asi totsvaka nzira. Sikanzi kana tichizviti hatina kutadza, kana uchizviti ndiri right, iwe uri muchitema, zvikanzi unozvinyengera, uri kuzvirevera nhema, unozvinyengera. Saka Bhaibheri rabva rati kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye akatendeka akarurama nokudaro anotiregerera zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Kristu ndiye anotinatsa pakusarurama. Mucharangarira nyaya yekachitofu kaya. Chitofu chachaita problem, but hachaigona kuzvigadzirisa, hachaigona kuzvinatsa. Kristu ndiye anogona kukwakwanura mapete akanamira mukati memwoyo yedu. Ndiye anogona kutinatsa, ndiye anogona kutichenesa, ndiye anogona kubvisa zviri kukanganisa ukama mukati memhuri, zviri kukanganisa ukama mukati memichato, zviri kukanganisa ukama mukati memakereke, zviri kukanganisa ukama hwedu naiye Kristu. Hatigoni kuzvigadzirisa isusu hatigoni kugadzirisa dambudziko iri. Tinotoda outside intervention. Ndokusaka vamwe muchinzwa vachidedzera mastreets, wemapete wemakonzo, wemapete wemakonzo, kune vashungurudzwa nemapete nemakonzo, and so on. Vane mushonga wavari kuuya nawo wekubetsera dambudziko rinenge raitika nenzira imwe chete. Wemapete watiinawo iropa raKristu ndiye anokwanisa kutichenesa nekutinatsa nekubvisa zvinokanganisa ukama hwedu naKristu, ukama hwedu nevemhuri, ukama hwedu munharaunda, kana kupi nekupi kwatingange tiri. Ukama hwedu hunonatswa bedzi kana tatendera kuti Kristu akwadabure mwoyo yedu, avhure, avheneke. Mumwe munyori akabva ati, search me, O God, and see if there is anything wicked in me. Ndinzverei Jehovha, muone kana paine chakaipa, kana pane bete riri mukati memwoyo wangu, kana zviri pakufunga, kana zviri pakuita, kana mararamiro andinoita. Ndinzverei Jehovha, mundinatse ndive ndakachena, ndichene sechero. Iye Jehovha anokukoka mudikani, anoti uya zvinotitaurirani.
Kunyange zvivi zvako zvakatsuka semucheka mutsvuku zvichaitwa semazaya echando. Kunyange zvakatsuka zvichaitwa samakushe emakwai. Uye atitaurirani. Paaidaro aitaura kuvanhu veJudha who were sinking and swimming in sin. Asi Jesu anotaura kuti kune munzira unokwanisa kuregererwa, unokwanisa kusunungurwa. Vadikani, Jesu haasi pano kukupomera. Iwe unozviziva kuti zvaunofanirwa kurumuka pazviri ndezvipi. Iye anozviziva. He is not here to condemn, but he is here to point out your need to act urgently, kuti ukasike nguva ichipo, mukana uchipo, uwane ruponeso, uwanirwe nyasha, uwanirwe kusunungurwa, uwanirwe kukwakwanurirwa mapete akanamira mukati memwoyo. Tati mudikani, iwe une dambudziko asi haungagoni kurisorova. Zvinotsvaka nyasha bedzi dzinobva kumusoro kudenga. Kune vane zvigumbu zvaane makore mukati memisha yavo, kunyange vakaroorana vane zvigumbu zvemakore. Mumwe munhu anoziva kuti ndakatadzira munhu, asi pane chiri mauri chinotaura kuti handifi ndakaita sori kune mumwe munhu. Mumwe munhu anotaura kuti anokudzwa nenzira iyoyo yekuita sori kune mumwe munhu, and so on. Saka ibete iri rausingagoni kudhila naro iwewe, unotoda mumwe from outside of you anokwanisa kuti abatsire. Mumwe iyeyu ndiye Jesu, ndiye anokwanisa kutisunungura kubva mune zvakaipa zvakadai. Ndosaka munyori akaimba akati, ungasununguke here muchitema? Ririko simba muropa, ropa raJesu Kristu. Mavara anosambwa neropa iroro. Zvikanzi kune tsime rakazara neropa raEmmanuel. Zvikanzi vatadzi vanopinda mutsime iri vanobuda vachena, vasambwa kana kuti vanatswa kwazvo. Vadikani hama, zvinotsvaka kuti tiumburuke patsoka dzaKristu, zvinotsvaka kuti tiumburuke pamuchinjikwa waKristu, kuti Mwari vatiitire nyasha zvatisingagoni kuita tiri tega. Zvinoda bedzi kuti tiitirwe nyasha dzedenga. Ndiri kuti pane ukama hwatonhora, pane ukama hwakanganisika, pane hutori muprocess yekutotonhora izvozvi nekuda something chakaitika chisina kugadziriswa, chisina kubatwa nenzira yakanaka. Badzi Kristu ndiye anokwanisa kutibatsira, kutipa mwoyo unokwanisa kuti angatitarise nyaya iyi. Ndine urombo mumwe wangu, apa ndakakanganisa, handina kufunga kuti zvaizobuda nemutoo iwoyo, iri ndiregererewo. Izvozvo hazvigoneki tiri tega, zvinogoneka bedzi kana Kristu vari kushanda nesu, kana Kristu variwo vari kuvheneka mwoyo yedu, vachiongorora kuona kuti simbi dziri kufambidzana zvakanaka here, kana kuti pane pamwe pakapaikira bete raakukanganisa kufamba kwemoto wemagetsi. Saka vadikani, Bhaibheri rinoenderera pamberi. 1 John iyeye chapter 2 verse 1. Vana vangu vaduku, ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Kana munhu achitadza, tinomurevereri kuna Baba, iye Jesu Kristu akarurama, ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu. Hazvisi zvivi zvedu bedzi, asi wezvivi zvenyika yosewo. Zvikanzi, vana vangu vadiki, ndinokunyorerai kuti musatadza. Asi kana zvikaitika kuti pane bete rapaikira mukati memwoyo, tine mumwe anogona kukanika, tine mumwe anogona kuvhura, anogona kuvheneka, anokwanisa kutigadzirisa kuti ukama hwedu nehama huwe hwakanaka, ukama hwedu mukati memichato huwe hwakanaka, ukama hwedu naMwari huwe hwakanaka. Vadikani, ukama hwedu naMwari hwakanaka hunofanirwa kureflecta mukugara kwatinoita nevamwe mudzimba dzedu, nemukugara kwatinoita munharaunda yedu, kuyanana nekudyidzana kwatingaite nevamwe, chero mukati mesangano. Hakuna zvinhu zviya zvakadaro zvekuti I don't care about you, ini ndichangonamata Mwari wangu ndakazvinyararira. Ukatoona patodaro pane something wrong, pane bete roda kutodhiliwa naro ipapa. Ukatoona munhu akuti hauna denga raunondipa iwe, ini ndinozvinamatira Mwari wangu ndakazvinyararira, handinei newe. Are you sure kuti uri kunamata Mwari chaizvo uchidhisimisa mumwe munhu like that? Kana kuti ndopai panonzi naJesu, kana paine wauya nechipiriso chako uchida kupa chipiriso, wobva warangarira kuti pane munhu wandiine chigumbu naye,
Jesu anoti dai watombosiya hako chipiriso wodzokera motombonogadzirisana, nekuti chero ukaenderera mberi uchipisa chipiriso uri kupisa pasina, nekuda kwekuti ukama naKristu haugoni kuva ukama hwakanaka kana tisina ukama hwakanaka, kunyange nemadzimai edu, nyange nevarume vedu, nevana vedu, nemadzimwene, nevaroora vedu, nevatigere navo. Nekuda kwekuti Peter anototaura kuti imi vana baba garai nana mai ava nenzira yakanaka, nekuda kwekuti minyengetero yenyu kugamuchirwa kwayo kumusoro kudenga inoenderanawo nekuti muri kudyidzana sei nevanhu ava. Pakugarisana kwatinenge takaita, our relationships matter. Saka ndiri kutaura kuti pane zvinokwanisa kukanganisa ukama uhu, zvakaita saizvozvo zvigumbu zvisina kugadziriswa, zvinhu zvakaita segodo, zvinhu zvakaita seruchiva, zvinhu zvakaita sezvinhu zvakadaro, mapete anopinda mukati memwoyo achitikanganisa paukama hwedu. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiitira nyasha, dai Mwari vatinzwira ngoni kuti tizive kuti tine tariro yekuti tinogona kupfugama. Unogona kunotsvaka pauchanopfugama wonamata, iwe unoziva zviri mukati memwoyo wako, iwe unoziva zvinokuremera, iwe unoziva bete ratonhodza mamwe marelationship ari muupenyu hwako, unoziva bete ratonhodza ukama hwako naKristu. Is it something that you have not confessed? Is it something tekuti even matare akatogarwa and you denied it, that I don't even know that? Ukazviramba chaiko. Peter akaramba Jesu kapachena akati I don't even know the guy you are talking about. Iwe unogona kutoramba nyaya dzaunadzo chaidzo chaidzo dzaunotoziva, ende kutoramba ikoko kunotoita kuti zviite wese. Zvikanzi asi kana tichireurura, anoviga zvivi zvake haangawani rufaro, asi anozvireurura nekuzvisiya anowanirwa nyasha. Chero mumhuri mako unowanirwa nyasha, chero nemudzimai wako anokuwanira nyasha, chero murume wako anokuwanira nyasha, vana kana vabereki vanokuwanira nyasha kana tichizvireurura togozvisiya tofamba muchiedza cheshoko raMwari. Kana zvikadaro chinova chikomborero vadikani. Kristu akamirira nguva dzose, nekuti ndo basa rake, mutakuri wemitoro yedu. Akamirira bedzi kuti iwe ubvume kuti Mwari, ini handizvikwanisi ndiri ndoga. Mapete aya ane nguva anamira mukati memwoyo wangu, zvingava zvigumbu, ringava godo, zvingava ruchiva, zvingava zvimwe uri kuti ini handikwanisi, chitofu chiya china kukwanisa kuzvigadzirisa, asi imimi kana mukatendera, idi Mwari ndinokupai mwoyo wangu kuti muvheneke, mubvise zvose zvinondikanganisa, ukama nehama, ukama naMwari, zvose zvinobviswa. Mwari vanoti ndakamirira kana iwe ukatenda. Ndokusaka David akanyora akataura namapisarema 51 achibvuma kutadza kwake, anozoti create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Zvikanzi do not cast me away from your presence. Zvikanzi restore unto me the joy of your salvation. Zvikanzi kana madaro ndoda kuti ndizozivisa vamwe kunaka kwenyu nerudo rwenyu, ndoda kupisa sekupisa kwekare. Ndozviri kutaurwa naDavid. Is it your desire kuti Mwari, I'm not happy neSituation yandiri, I'm not happy neCondition ine marriage yangu, I'm not happy neukama uhu, pane mapete atisina kudhila nawo, atinokumbira kuti Mwari mutibatsire kuti imi mudhile nawo, ukama hwedu, magetsi afambe zvakanaka pakati pangu nehama, pakati pedu semhuri, uye pakati pedu nemi, ukama hwedu huve hwakanaka. Ndokunge tabvuma kuti akwadabure, avheneke, abvise nekukwakwanura zvacho zvakakanganisika. Bedzi Kristu ndiye anokwanisa kutichenesa nekutinatsa nekutiprezenta pamberi paBaba tisina gwapa kana chipomerwa. Vadikani, bedzi kana taita saDavid anoti create in me a clean heart and do not cast me away from your presence. Ane bete rakanga ramunetsa David, rakaita kuti atore mudzimai waUria akaurayisa murume wacho. Bete iri akati Kristu handigoni kudhila naro, iwe handizivi zvawakasangana nazvo, asi Kristu ndiye bedzi anokwanisa kutinatsa nekutichenesa nekutichenura nekutiprezenta pamberi paBaba takachena tisina chipomerwa. Is it your desire kuti Mwari ndibatsirei nekuda kwenyasha dzenyu? If that is your desire,
ndinokumbira kuti usimudzire mwoyo wako kuna Mwari. Kana wakasununguka, simudza chero ruoko rwako kuti Mwari ndiitireiwo nyasha. Imi munozwa dambudziko rangu, munoziva pandakatonhorera, bete rakanditonhodza kana ratonhodza muchato uno, imi munoriziva Mwari. Tinokumbira kuti mupinde nekupindira kwedenga, muuye nemascrewdriver edenga, bvisai mascrew nezvimwe zvakafukidza, musvike pane dambudziko rirapwe neropa raKristu. Is that your desire? Simudza ruoko rwako. Munogona kusimudza maoko enyu semhuri kana muri kuziva kuti pane kutonhora kwaitika panapa. Simudzai maoko enyu. Ndoda kunamata pamwe chete nemi. Unoda kupa upenyu hwako here kuna Kristu. Kristu anokukoka mudikani, ririko simba muropa raKristu. Ngativharei maziso edu tinamati. Jehovha, muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe, nokuti makafanira kurumbidzwa. Kutaura chokwadi Mwari, chatinogona isusu kuondonga, chatinogona isusu kukatanisa nyaya, asi kuzozvigadzirisa nekuzvikatanura hatigoni. Saka tinouya kwamuri Mwari, toda kunamatira vari kuti mumhuri medu maane kutonhora kwaitika. Toda kunamatira vari kuti mumuchato wedu pane kutonhora kwavepo, pane mapete akapindira, pane zvakaitika, pane mumwe ari kunamatira ukama hwake nemi. Ishe, tese takadaro, matambudziko edu esaya anokwanisa bedzi kugadziriswa naKristu. Naizvozvo tinokukokai Jehovha, pindirai nekupindira kwedenga, movheneka, mobvisa zvisakarurama mupfungwa, mukati memwoyo yedu nemuupenyu hwedu, tosara tiri vakachena, tichifefeterwa nekufara naMweya Mutsvene. Tinokunamatai nekutenda Ishe, tiregererei patakatadza, tibatsirei tisarambe tiri mukutadza, asi kuti tirarame munyasha dzenyu, tisunungurwe mukati memisha yedu, tisununguke mukati mesangano renyu, tisununguke paukama nemi. Tanamata nekutenda muzita raIshe Jesu Kristu unogara nekusingaperi. Amen. Ungasununguke muchite mariri Posba maropa Ungakuri mere chite mariri Posba muropa Unesima sema rino shamisa muropa renye kunesima sema rino shamisa muropa renye sununguke mukuchiwariri posimba mumaropa uyapaka vari unochenariri posimba muropa sema rino shamisa muropa sema rino shamisa muropa unoda kucheneswa secherariri posimba mumaropa mawara sambangeropa uriri posimba muropa unesema rino shamisa muropa rino shamisa mumaropa yenyenye unoda here kumusandira riri posimba mumaropa unoda kuimbane
shamisa uropa yenye Rino shamisa umaro opao yenye no dahe gumu sandira riri posima umaro pa no daku kuyemane Riri posima uroba Kumasima Rino shamisa uroba Rino shamisa umaropa